Inini nyaya yangu ndeye kuperekedza mudzimu kwa Muparamoto mukati mwemusha. Asi ndiri muroorwa nekuti ndakaroorwa nemwana wawo ndikazvara naye vana vaviri nemimba yakabva. Mushure mwana wavo ndaperekedza mudzimu uye obva andiramba, asi mudzimu wandakaperekedza ngewatezvara baba wemurume. Murume wangu akakurira kwasekuru amai muuburu kuhwedza muzukuru ruviri mumusha waagere. Ndochotumwa nemidzimu yangu kuperekedza mudzimu wababa wake wanga wabata pakamwana kedu. Ndasvika mudzimu uya ranga riri Gamba Fallen Hero, ikazobatanidza nekupindawo mumahofisi maDA. Nhasi uno ndapedza basa rose rekuperekedza mudzimu. Murume asvika mukati mwemusha maoko ehama dzake dzaanga asingazive vochotanga kundiitira utsinye hwekundiramba nekundidzinga mumusha. Asi mudzimu yavo yochondisunga kundirambidza kuenda kumusha ndadzingwa ndarambwa ndisina gupuro, kusvikirira hurumende yatora mutoro wokundivakira musha kwa Chief Matope. Zvisiri pamutemo rudo, zvisiri pamutemo hwenyama, asi zviri pamutemo pemidzimu zvisati zvamboitika panyika. Nhasi uno midzimu yokwangu yochonditinha mushure me7 years ndichisunga nemidzimu yekwamuparamoto. Number 1. Zvauti kubatsire. Hapana svikiro nosvika pana mama. Amai, ndikutaura nesvikiro ka? Ropa wanguudza kwandinobva dzinza rangu rese, unotsvaka wautaka kudzinza rangu rese kusvika pandiri pana. Mazvizwa zvandataura? Ndikuzvinzwa chakamira. Vakumbirei vaitei? Twakutendei tindimi. Ndinokutendai. Nhasi unoyu taura chokwadi andina kusvikira. Asi pamoyo pangu pari kupisa. Kana ndakasvikirwa namambo vanotoziva kuti ndakasvikirwa nevoisi rinochinja. Raita mai matanga kutaura sekusvikirwa cheratoomba saka chakandiwa kubvunza mubvunzo. Ndiregerereiwo. Nyaya iyi idzorerei mudzimai womunhu wako. Dzorere kumusha kwako. Hapana nyaya panokumba kwaunodhira nayo haisi nyaya. Idzi hasi nyaya dzemadzimambo. Kana ari masvikiro anondonoona nemadzimambo. Isu tiri masvikirowo. Ndosaka ndataura zvandataura. Vamwe vachifanwa kutaura mambo wakunzwa nzou makadai makazopa neapa makadai totapedza nyaya tovapa gwara tongovapa gwara. Isusu hatisi masvikiro anomba buta tinongowazoti chitorai gwara iro ini kwandiri apa pana nyaya ndapedza nazvo. Vanodzokera kumba kwavo vanova nemurume wavo nehama dzemurume nehama dzekumba kwavo kwavapa. Nyaya yobva yapera, hapana nyaya yavo. Mambo akugona kuibata inonetsa. Vabva kupamai? Ndabva kwaChief Matope. Chief Matope? Endai munomuti hanzi naamai vavo. Matope mwana wangu. Hanzi naamai vavo. Mudzokera dare raMatope nomupone. Nyaya yenyu ngaitikwa Matope. Yapera kai. Dzokerei kuna Matope, mambo Matope. Endai kuna Homba. Ndinotaura naye. Nyaya yobata. Mambo nyaya yobata. Ndai munoona mambo Matope. Zvinova restricted zvinozoda kubata dare. Vakabva nevo? Vakabva kutungwa mambo Matope? Kusei vari kutenderera madzimai. Inoda hama dzemurume idzi. Inoda hama dzemurume, inoda hama dzenyu mauya nani amai? Mauya vega? Handina wandauya naye hama dziri Chipinge. Amai akabuda kwabatsira mwana. Matope
kumbira mambo murume haana chokufambisa okumbira mambo unotora murume moya naye kuno nehama dzacho moya nadzo kuti nyaya ishandikire uye nyaya yekuti ipere noda murume wacho ndiyapedza nyaya iri pana kasi ava makaona vakusvikirwa mudare menyu torai shapa murove hapana svikiro unosvika pana mambo zvokudaro tiri mudare time and place handimwe chirungu chamunesa ndizvozvo kuti zviri kwese chinodza nguva yekuita umambo chinodza nguva yekuita matani tozviziva makongona vakudaro kuti munhu wangovabateurira shama vanobva kuti handimaona toita munhu kwai yapera nemotora murume ngaidzoke musa 23 tivabatsiri kana yaidzoka musa 23 munotsvaga munokupa mota mokumbira mambo mota munotora murume wacho mouya naye andangari kwamatope wedza